Hey people, how are you? How are you guys? Should we say people? Hey, what do you say? Hey, guys. But now go for your live stream now. Kufizuko. Should we say, oh, D Masiziba, how are you? Ndikuseka namose kugare guys ndatoita live streaming pane zvakachitoseka undega. Anyway, ngalimbopinda tione vanhu. Dimasiziba, how are you? Chinaka, Tracy, Melinda, Isaac, Uriboere, Edwina Venke, Rachel, Chiankwa, how are you? Shelter, Pamela, Sheila. Kuri kupisa kuno guys, kwete zvokumboseka. Zvirisei. Tekla urisei zvako kuri kuita kugocha saka ndangoteka ndati ndiche live izvozvizvi because ndaona kuti pandikazoda kuita live munomu manje kamune manerima and last time ndikaita video munomu video yangu hamene zvayakabuda yakaita was handina light gesi people handina light murumu munomu saka ndechitotamira kini zuva rinobva nepapapapo kuti ndinde uku kwazviti uyu anenge achiverenga kuti mune makandidate kabvere rino mune makandidate saka muri sei guys life yangu hainamboyanyawo kureba inangu hambeoni ndiri kunzwa sei I'm not so sure ndikuwa sei video yangu yapostiwa manje ndanyatsoti handisi kuverenga macomments because last time last time ndakazoti weekend yese ndichinesa and accepting kuti maybe right now I'm very fit and ndofanira kuaccepta zviripo but I have to actually take precautions measures so that I can lose weight. So that video ndaposta ndati handisi kutomboverenga kana comment, but this is what I will do. Ndange ndaluza comment ndanyatsotora nguva yangu ndichinyatsa kuverenga macomments ipapapo ndichipina knew I miss them, but guys I'm also a human being saka ndirikini nditoriwo munhu guys saka ndidambotanga yatsonzoti guys what's going on in my life mukunzwisa manje. So that's what has been happening in as much as pamwe ndaida kutomboitawo mavideo ema-updates but I literally didn't have the energy to do so. I was just down. But you know what, these videos I had to tell what you need energy, you need to you need to have everything to give it all my videos there. So I didn't have that energy. Maybe I was just dealing with my body. I think I was just dealing with my body because I was busy trying to look for food. We are putting this very different, and also mind you, food, let me tell you the truth. I mean, no, but when you know, my shop at maybe I should go to Mbare. But here's the thing: my veg. I end up spending like 2 days. It's because you know how it is. You can Mbare sometimes. So I think ndikanibochikora ndozvinotikana nayasosimba kuti ndikwanise kunge ndichikomita kuti ndiendeko. I can buy zvakaita semalemons ndomastoka because like I've noticed kuti I think mvura ine malemon ndo yandingenyomwa because I'm drinking 5 liters yangu yemvura per day but ndikusvinga 2 malemons. And also let me actually make this point clear. I'm not taking any supplement. I don't think I want to take any supplement body mango and because when I go fat, I never took any any supplement. And also knowing my reactions body I don't think I'm ready to have this and this because of my supplements. So I'm not ready
to take any supplement. And also, I don't think with slimming tea knows so I'm gonna do my own style. Then I'm going to in 2015. Definitely, yekushandisa mvura ine lemon. Vamwe ndakaona macomments especially kuYouTube ndozvananda accepted because I suggest coffee. Like I told you before, I don't drink coffee. I'm not supposed to drink coffee, so that one is out. But I can do lemon. So I think nothing per day number. Suppose ndakatanga Saturday, but then on Saturday I actually cheated because the Sunday so ready to start my dieting. So on Maxenda I'm looking at cookie because they stock. Don't you put zvakandisimbisa boys zvekustoka zvimaswitsi zvimabiscuits kubedroom ndizvo izvo ndikabhoye kana ndichiona na movie ndonokura ndola. So I had to remove everything from my room ndobva ndanosisa kupi kuti boys avo ndaiputisa ndichigova kuya so because mwe nemwe nengu ane zvapati vaikumuzopedza kaisa ndapedza ona manje saka ndakazvidispense ndikasasei ndikati aiwa you guys you can eat. But this is, guys, let me tell you the truth, this is not the first time yandaita zvinhu zvokuti ndamboenda padiet then ndobva ndabvisa tumasitodido twese ndondoisa uko ndotandatimasitodido twangu tonendesa uko mind you patinoita shopping tinoti mumwe nemumwe anopika vapedza ndichiita kutsunyira pakutsunyira kwangu obviously maybe because of the amawanya ndodya semusikana pamwe ndozokunzogena pamwe zvodhibhera nemabhonzi evanhu. So ndakambobvisa futi, I think this was June. That story I won't be able to tell you what happened because it will be private and futhi munhu wacho anozozvifarira kuti ndazvitaurire chii. I think it's not gonna burana big time. So akandimotivate but champindi deep because inini yangu ininika vameno pamwe ispirit of anti-beauty, I don't know. Because Papa, I remember that I was so promised, bo. Ndikati, yes, that's serious. Because you know, this was way before today's project. But now she chicken in. You know what time is so? Guys, got better serious for like 2 weeks. At that time, I was on 105 kgs. Then in the ndakabva ndikaenda pa 103 kgs. Mind you, this is my body. I know my body. Ndikadya ndosimba, ndikaita diet yangu ndoslima. But then I wasn't ready, I think, kuti ndingeita ndichisiyane food because ini ndaidhidha. And I'm not even joking. Ndobva chindaita almost a week. Vana Washington vachoti yes, serious. Nanoshi. So now, but that's okay. I think it 3. So we can call it defaulting. I'm not don't get 2021. No, 3 times. I'm serious. I would say, but Jerusalem has to go by internet yet. That's now so to put my pictures and also not that's serious. Neku diet. If we need to kumusha, ingoja ndizokwasa angushare my messages that I'm mom's wangu ndamboita nawo video mune michina sozwa mom's wangu antara toshi vatara zvavanoda vanoti vanenge vachikusendera message yekuti follow up ndipe vangu ava kuti munondishodedza saka izvozvi vanhu ndikatenge ndakufamba neyotonzi tiyeshironi wacho saka ndoshodere guys mom's wangu vanenge vachidera kana kuti ukudza kuti mboonongo chidenda asitambodya izvi ndisuka unoziva zvinoita vana mai nevana kuti anasi achidya izvizvi. Instead of kukomenta zvimwe zvinhu vatakuta kutuka ndokuwanza mukati mentiri imomo. So it's not like kuti handizvizive. I know good since ndofunga last year, especially my mom has been on my weight since last year, but inini I wasn't even ready to actually change. So it's all about ndofunga your mind because ndakashita like 3 times pandotara pechi 3 pacho manje panga patori serious because papa topinzwa chii chelete. But guys, I think spirit nechelete yangu zvakarambana. Ndakaita serious 1 week scale yandinayo takatonoitenga because ndakanafunga kuti ndiraitwa parapara kuti ndi lose the weight. Guys, I can't just let it go because ndakatangaona iPhone. Ndoda iPhone and because I'm afford but ndo phone yandinoda. So ndakatanga kucalculate kuti so inini nema kgs 105 andinawo ndikaluza maybe ndikasvika pa 70 amana ndikanzi kg rega mari yakati yanda promise way.
life yangu inobva yatoita bho ndo ndatotenga chiiphone yangu ndo zvanga ndichitagita ipapo ndakaluza 2 kgs guys ndobva ndasiyana ndaita usimbe futi. I don't know why, maybe ndakaita usimbe because when I was trying to communicate neshamwari yangu ingaita ndine nyuka, and I feel like maybe angondipromisa something, but aipromisa something chechiya hachadi kuti tirambe chitaura zvenye wait here. I think zvakandibhowa. I literally don't know, but I think zvakandibhowa. Saka ndibhowa ndafunga kuti maybe it was a fake promise, but changa futi kudi kudya. Then but then this time I think ndine shungu yangu yekuti ndichinyatsozoona kuti I think I should actually take action inhau yekuti yephotoshoot. Ukaona this photoshoot hamene ndakatanga ngofarira zvezvephotoshhoot ndasina mafari mapictures. So when I went to do my photoshoot, but like I told you before, ndo pandakaona mapictures takuti batatonzi this guy wemuhengelini kustudio koko batoti uchichoose mapictures atoedita. Guys, ndo pandakanyatsoona kuti asichatoiti. And also when you mukaenda kumasaloon ukaenda kune vanhu vanoita zvemakeup paraive, guys, handi kunyeberai, kunhu keke kune maslay queens, maslay queen, handisi kuda kunyeberai. Unorwadziwa so uchiona asikana tumaslay tumastondido twevanhu guys apa vanenge vakapfeka. Guys, ndinoziva kuti kune imwe dressing anoona indoida asi haibudi pandiri. Vakapfeka tumatrouse twavo netumwe bamene ndositara iriko mazana rekuti vanenge vakapfeka matrouse wobva upfeka kakaita kunge kaguvha wati nge kachika nenge kangoita kaningiriniso ukatoka zvinenge zvakanaka wobva wati kana kuti kajacket wobva aimi munogara pasi guys ndaivachiva so vanhu vavo so ndakagara ndakavapa cheya pakona ndichiti Mwari firstly nyange hako zvikanzi hausoda kuslaya asistiuka. This looks beautiful. Ndakavatarisa because ndakaspenda day recently ikoko. Handikunyevere guys. Apa pangu pakagwadza because ndakandapedza kustondidwa naSamantha manje. Takuzi unoziva zvakandibvunza Samantha akanditi, are you gonna change? Kune masalad kakubasa kwana Samantha. Ndikati change. No, nditototorwa nedress rakapfeka riro. Okay, zvongoita futi ndikatabo pamanje I think chakanyondibata nchekuti indaita kuti wane judgeti rangu iri and ndo pane kuziva kuti kutyora kwana dhaita danzi inhumbuka iyi. Number 2, apa ndakusvika kunzi are you gonna change? Rangu rakashata zvokudiro kare ngoti nemwani. Saka papa ndochifunga manje vanhu vandakaona vachipinda vachiitwa makeup vachiita mapikita. Guys, vanhu vanga kachinayo vanhu vachoni vanga vakasleya nyasona even dress nekuti ndaiti ndikaona madress so ainzi achoni you can wear what kana kuti uchida iroro manje bhodhi yako zviri kurambirana like your mind iri kuda that dress but it can't, like seriously speaking it can't. How can you wear kapombi if dumbura wiri reveredewo kuchacha merry go round guys. Apa manje ukapinda mushop, this is what pains me manje. Ndikapinda mushop, the first thing they will say ndezvekunzi ukamupani uku ndokwenyu and madress anonge uchitarisirwa acho akaita kunge mateneti aya. What's the thing with your pregnant? Guys, but it's not funny. But you know what? I'm that kind of a person, definitely. You know, and I don't mind sharing. Shall I say, like, if it's my journey, I don't care. Like, see, I say, but for me, I don't care. So, like, what I've been doing, record. I wasn't sure that I ready to start dieting because zvatozvandokuda like vana broccoli vanani zvazviri a little bit expensive for me because mind you eating junky food is actually cheaper than eating healthy food. That's the truth. So on Saturday ndangota peru zangu apa but ndakazotanga kudocumenta ndofunga nezuro ndangofunga kuti you know what, maybe I should just share because in the future utangonzi wati
wakashandisa mapiritsi ndezvefeki wati, but this is what I've been doing nastapa ndakatanga saradheka pandakatanga macucumbers, but frankly speaking ndaihwa zhara ndonga ndakadya macucumber 4 because ndaihwa zhara isingamboiti kwete yekuseka bhodhi yangu yange yajera ndongangodya zvinhu zvangodero zvezvo ende muromo wangu unobvuma kushama chikeleti checountry style ndaipedza ndiri 1 and I'm not even lying. I remember muna naMarch February ndaitikatenga ndotenga vamwe because vamwe vanofara zvinovava ini kokandibati ini ndaibva ndanotenga keleti yangu kutofambira izvozvo kwamakomba apa pangu pachivava apa kunzwa kuti ndikunzwa kuda country style ndouya ndoipika ndoibhoira ndopedza ndobva ndaifrai ndobva ndaidhinda yose ndega unozvati kumasoseji kweina ndibati ikoko ndozvandaita saka like I always say kuti I actually know what actually got me here and another problem nazvo then ndindangodecide ndega kuti maybe on Saturday I should start doing something with my body. Then on Saturday masikati ndakati macucumber ndikamboti maveg. Mind you, I'm not gonna lie to you, I'm not a good cook anditogoni zvokubika maveg what. So there's this other follower wangu inini anobva kuzaka zvake saka ndakatanga naye kubva kudhara kare asati atomboenda kuSouth Africa choti ndobika wawati ukazoya kuzaka anozoya kuningiri kwangu saka ndaigara chingotaura naye pandakatomboenda kuzaka ndikamutsvaga akatodhara kuSouth Africa. So now iye yakazonditexta saka dzimwe nguva anotondifonera achiditsa matutorials ekubika ndaisatoziva kuti keroti rinochekwa zvekuita sei because like inini handidi kunyebera vanhu kuti ndaiziva kuti sei kuti keroti rinochekwa sei because pamwe inini handakura hangu kuti namachi makeroti ane zvokucheka makeroti chila taingoziva kuti pamwe unongotenga keroti kumashops wori ruma wotodya zvotopera ona manje not kuti ndiri kuti kuda kuzama kuti handizivi ndikuti chokwadi on my side zvokuti kubika maveg ndasingazivi even ebroccoli yakuti zvinoitwa sei but now ndakuziva because ari kundidzidzisa almost every day atondichitiratidze zvese but kuti handisa ndakugonawo but antondiudza kuti ndanotenga chakati but like zvimwewo zvaanozotava pamwe handiri lactose intolerant saka handizokwanisa kuita sei kunge ndichizvitengawo zvangu izvo but as far as I'm concerned handisi kumbopusha. I actually cheated because I was supposed to actually check my weight on Saturday, but I got tremendous results from what I've been doing since Saturday. Because like I told you, I started with the cucumbers and my vegetables. Then the following day, I did the same thing. And also the mushroom. I didn't even know how to cook mushroom. The good part on my side, I don't like sadza. I think I made 3 months ago. Rice is not my cup of tea. My spaghetti, and told my bread, the same thing. And if I'm safe on that side. So I literally don't know kuti chakanibatsira apa imvura ine lemon here kana kuti kutongochinja kutongotanga ngodya vegetables. But yesterday when I checked, unfortunately I'm now to picture because I was actually waiting for Saturday so that maybe my results and change. But then the painful part manje is I'm not seeing where the weight is coming from because into kuti what I eat the tiny my kgs actually the papi guys never mira is this zero never mira ngajasakati salary nini ndandiri 112 kgs.3 on this was on Saturday, right? So now no the video, I think I posted the video on Saturday or Sunday by YouTube na imazeona nasi but ku YouTube ndokwanotanga ndaposta. So nika calculator that will be like 5 days. 5 days is weight yangu sakanga mudumbu ere like seriously speaking. But I remember when I got 2 days emptying but I got water therapy what 2 good days ndichi empty non-stop. It was not like empty like frequenting the toilet non-stop. So maybe it actually helped me. Maybe I have no idea. But when I checked my weight yesterday, I was on 106.5 kgs. This was yesterday. Like literally speaking, I have no idea. Could my kgs mama akababab? That's the truth. So
On Saturday, I'm praying kuti my cages anenge adonhawo stay, like I'm not expecting kuti anga akadonha sterek because I think I will be disappointed. So my target ndeyekuti ndiriche pa 100, from 100 ndota futi target yema 5 kgs 5 kgs, but my diet I've actually committed kuti for the next 30 days, my 30 days is gonna end on 18 December. So ndinenge ndichita then a pure vegetarian. Yeah, many people they'll be like, oh no, you should also put meat or what. I understand why you're saying, I understand everything you're telling me, but personally I know where my weakness is. If I start with one small piece of meat, it's not gonna end there. I'm now trying to staying away from meat yacho mavejugu like 5 liters of water in a lemon every day. Actually, I've got apple cider vinegar and okay, but here's the thing, they're just among my YouTube tutorials. Ndaiona unge ndikini paizi pane inonzi unfilters then filtered what saka I'm not so sure kuti ndeipi yacho inatsoshanda, but I've got the one yakanzi filtered, so that's the one I'm actually also using. Ndakatanga kuishandisa I think 3 days ago, but ndinoisa mukaspoon ndosanganisira muka 5 liters mangu imomo. That's what I've been using, nothing else. And I don't think kuti ndingade piritsi rekuti ndinge ndichita that, because I think in the body yangu iri weak like pepper. And I think kana makaona video ku YouTube ndakafema page ndikatogwara zvimwe zvokuti ndakatoshaura kuti nai Mwari kochii, but it was a reaction yekupenda, saka ndidi kuita zvekuzoti ndozoregreta mangwana. So this is me, I'll be taking pictures pamwe pacho maybe ndichagona kungoti clips mozongotoona ndakabatanidza, so that you see zvishuwawo maveji ndabaikana nawo guys. And also the other thing, the good part ndeyekuti sugar hangu zvezvesugar thingi ndakapedza kuzvimaka ndofunga some months ago, saka ndichanyozvifarira sterek. So that's the advantage for the meantime. Salt ndo imwe yandofarira kuite zvokuseka, so I'm not trying to cut pa salt apa because munyu ndouda. Then cooking oil sindakazvizvinonyiminya stereki, ndakangotanga ngozviudza kuti you know what, it's time I have to actually put drop in a sea. So this is what I've been doing, but ndakazvitarisa inini kana ndichifamba kachipfeka hembe yangu asandaona change, but pakuita paskero ndipo pandakangoona kuti ndapa 106.5 yesterday. So I don't know kuti on Saturday ndinenge ndiri pachii. I might gain, I might lose, I have no idea, but I'm trying my best to just say the ship done my results. So wish me all the best. And I feel like maybe the weight sometimes it comes from within, because in any personally, but never lose. Notion I told kana kutoreka kula zvotora nani zvotora. But the notion I think after kubadziwa guys, the notion my brother anoita kubatikana kuti ko mvura yakazodi. I follow up guys, like everyone in my family zvavo ndozvavanoita, because vanoziva ndinoita ngesondya. It's not even funny. So I think ndofana kusiplaya kaboti. So I don't know kuti ndichasvikawo patarget yangu, but my target I think it's 70, because that's the one in Thailand, 70 kgs. Although I wasn't eating because I was actually reacting to the food I love Thailand. My spices and also the smell of food yabo. Yes, indeed. So maybe that was the advantage. Young and Thailand, because Gandail Gango smell at you, Dojo sheep, and Gango smell at you. She's going to say chest. So because of that, I end up in Singapore because she said she didn't know it. That's the truth. I'm not even lying to anyone. She didn't know it. So that's different. If I smell food, I smell gold. I smell money. I smell cars. So but anyway, this is pretty much it.
for like my mental well-being. I think maybe because I've done this last maybe ngakwanisa kutanga wana maybe simba rekuitiwo tumavideo twangu ndakamira pakona pangu wana manje, because I miss doing that. Maybe I should just do 1 or 2 video, because next week ndofana kunge ndiri kumushana mudhara wangu namai vangu. I miss them because last time pandakaenda ndakangopfuura zve1 night. I didn't spend time with them, so probably next week I'll be in Masvingo with my parents for like almost a week. Yeah. So what's the reason of me being in Zimbabwe? That's the main reason why I'm back in Zimbabwe, right? So I'm gonna be with them next week, and I'll be doing my videos. I want to go maybe there's Chombo Seshena, I don't know, maybe there's Shirima, I don't know. Change chingo my videos akasiyana. And also I'm gonna put a big disclaimer. If I want to do my videos, it's not about show off, it's not about anything, but that's me being a blogger, that's me being a YouTuber. So yeah, it is what it is, right? So I'll be just documenting most of the stuff and then cheetah for that week or 5 days, and then and also I told you I have to go and document mwana asingafambe uya asingaone zvakare uye imherera, saka vanotogara kwakaita kumachonyonyo. So yeah, thank you very much for wishing me all the best, but definitely I hope I will have results. Because so far so good. When it's my mind that's actually telling me, I feel like something is happening. I have no idea. I have to train myself, but then yeah, those people guys, I honestly right now I wish they have a company so the guys don't reach this point that you want guys. This is the water that I've been drinking. Boss, $1 per 5 liters go on a Monday. Was I'm singing in Ankwanisi, running stomach, the same near with I don't remember seeing so that's basically it. I saw some messages akasiyana vachitoda kuti newe I literally don't know kuti ndendozviita sei guys. It's all about maybe my ideas ekuti ndozvifambisa sei, but I'll be sharing with you my videos maybe twice per week of my weight loss yachoni uyezve zvandinenge ndadyawo for the past 3 days or 4 days. Normally ndoda kufarira kucheka after 3 to 4 days hangu kuti ndinoona kuti zvandiri kuita ndizvo kwadi hazvisiri izvo. So yeah, that's basically it. I'll be actually uploading 2 my videos per week, a weight loss, to try my pictures, and you could out maybe my pros and cons. Definitely you will be but times that maybe you're pregnant with the whole someone who knows out in the one or someone I've been with, that would be great. Or maybe it's you, I don't know. So you can't be telling me maybe I'm pregnant when I know that I don't have anyone I'm dating right now. Definitely you must be my boyfriend, because I don't know what you need in a boyfriend. You see, let's open a WhatsApp group. Okay, but the thing now is like tell me WhatsApp group must be just because I'm not a person anopinda my group. Can a family and Jimo, like I'm just that person asingagonish with my group, and this you do it saying. And also I think the other thing, my suggestion just I'm going to do this, do that. But frankly speaking, I don't know if I'll be able to buy maybe it's a good suggestion. Buy a blender. I literally don't have a blender in this house. We never bought a blender in this house. This means good. When I get paid, when I get my salary, I have to go and look for that blender because, excuse me, we don't have a blender. So that's the truth. I won't lie to anyone. And also the other thing I think maybe zvekuduza weight une mari yekunotenga zvinhu zvacho zvose zvimwe zvinhu ndikatozvitasa zvandinechisuggestiva I cannot afford zvinhu izvozvo, but mumwe munhu pamwe haatorina. So maybe it's best kungoita the cheaper way kana kuti zvaunazvo panguva yacho. And also it's a big disclaimer,
inini handisi a dietitian. Saka musazotishira naye udza vanhu kuti lose weight like this. Yo, please. It's not even like that. And I've told you the truth kuti I don't know kuti makgs akabva pa112 kusvika pa106 nezuro since ndakatanga dieting yangu akabva papi handizivi, because ndikatarisa nyama dzangu dzeumumu mukatoona thing rikandidayo. So izvi zvimanyama zvemagoodbye izvi zvoonekwa sei? dai ndandapfeka chispaghetti top. zvimanyama zvemagoodbye zveapapa zvichiripo actually. Saka like ndozvandotarisa zvemagoodbye nyama izvi chakubuda ichichi chiri apa ichi ndinowangu kuti changu chigoodbye nyama. Saka ichocho chichiripo ndotarisa like obviously, sorry to say this, but my stretch marks anenge akakonzerwa kuti neweight I've got them achiripo. Then ndotarisa ruoko rwangu kudayo, so uona richiri kudayo kuti goodbye hello. Saka zvichiripo. So now I don't know kuti makeji acho akabva kupi. I have no idea vaona manje. I have no idea. Saka ndandidi kunyebera vanhu, ndatogara pasi ndikafunga kuti saka kuti nditi pamwe mama makazara, ndozvanda kutozviudza kuti maybe mama makazara nenyaya yekuti pamwe ndasingamwiwo mvura. I don't know. So that's pretty much it. I pray kuti by Saturday ndinenge ndadonhawo, but definitely I won't be expecting kudonha zvokusvika ma90 something maona manje. So ndandibesa link ndiyeke, but zveweight tachokwadi ka guys, I didn't know kuti munhu wanombostreseka kakuti saka ndoita sei Jesu vaona manje, like unochida but it's like zvauri kuita zvacho is not even working. Unzwisa unogona kuzama kuita ichi but uona kuti hazvisi kushanda. Apa waguswerera pamwe usangambola kuti once you have to work. Okay, thanks. Ndimbotora mvura, ndaisa dambomwa mvura, ndatonzwa nenyota, mira ndimbotora mvura. Okay, so yeah. Okay, so anyway, this is my method. That thing chandakapuwa nemusikana, I literally don't know how to use. Ndakachitry but ndakamboti kandimbotitendeka. Then what else? Kumhanya, ndasvika kunyebera munhu asi ndatanga kumhanya. That's the truth. But ndakuona kuti zvekumwa zvandiri kuita zviri kundibatsira kuti hasi kundibatsira. Ndochokwadi muona manje. Ndochokwadi inazvi kunyepera vanhu kugym asi ndatanga kuinda. Ina handisi kunyepa chokwadi. Ana hangu kana vhiri randakasimudza, ana hangu kana simbi randakasunda, handisati ndazviita izvozvo. Maybe I should do that maybe next week or next week but one, I'm not so sure, but I'm taking my time, one step at a time guys, muona manje. So yeah, so mvura yangu yandiri kutaura nezvayo, it's just that I don't have what you call it, chifilter chiya chokuti ukasvinira mvura inofanira kunge iri plain white kabva indinozosvinira manje, saka ilemon rinenge rimo. Yo, big disclaimer again. Yeah, that's the thing. Anyway, guys, skainini ndizvo kufamba iwa ndinofamba pane patinoenda pandoziva timetable dzedu dzekufamba. Saka normally kana tichifamba nemota toisiya kure tonyatsofamba. I think wanonoka kusvika. I don't drink coffee at all. I'm not supposed to drink coffee because of my condition. So handikwanisi kumwa coffee. Asi ndatanga kuzviita izvozvo, maybe maybe they want me to be pregnant. I don't know. Like my father wanted me to get married. How embarrassing. But anyway, Shaitan.
You'll be busy thinking with, oh my God, you just say with madira angu aite. You will be busy thinking with, yeah, I think, yeah. Ngotanga family yako chakanaka, guys. We just say, no sticker. Right. Okay, guys, thing that queen maybe you guys wanna see it's true. That's why I'm telling you the truth. And yeah, that's pretty much it for today, I think. Also, I wanted to ask kuti naimi pane munhu anogona kugadzira laptop here tiri mukuona zvakaita laptop yangu pana ndiri kuchiredzi padaita mastress paper yakatsemuka apa ikatsemuka uku. I think zvakabva zvaita because yakabva pamusoro pemota ndichitofamba ndobva yabva pamusoro pepe ndakaikangamwa ndokundorovera makona aya yakandorovera ikaspina, but chainongoita inongobaka ichita zvimwe, but mune diski remunhu imomo, diski ratozoti nderipira chose, saka munhu ari kurida diski rake iro riri kuramba kubuda munyango ndikabaya sei kudai haribudi bhozi rakanorovera neapapo pakarovera pesa muromba harovechi nenguo epapa kuti ndizoti ronzi angoti ndipe madhiski angu chandoza ndotanga riri dhiski rake munye yobva ravharirwa imomo pakadonda. Saka aisi kana uchigona kugadzira malaptop mundiudzowo guys, wotanga ngogaya kungoti ukarwa pagulf pepe memwana unofanira kutogadzirwa uripo uchinyasoona kuti chabvomorwa ndechipi, chabuswa ndechipi, chadzoserwa ndechipi. So I think ndizvozvo ndoda ngobudisirwa uyu rangu irori zoom. Ndakashanda mugove. I actually worked very hard, but I literally don't know. Maybe the way I was working, the way I'm also confused because mashandira chaitaka ndaishanda guys, and ndaishanda nyazoti nditoshanda nekutoti wait donhewo futi zvese papo, but I think ndakanga ndakapuswa taiti tikashanda bva ndaizodya more, definitely ndashandisa energy yakawanda, so I'll be hungry. Pandakauya kumba nyaisozorora damazi weight aya akazodzoka kandishanyira akati more gogo mamuchuka taindepi, I have no idea. Saka ndo zviripo on Saturday guys, I pray ichange iri zvakanaka isina stress, ndiwo zvandingonamatisa chete Saturday Mwari give me positive results. Guys, ndakuinda ini yeah, that's the truth. Ende kudya taidya like it's not even a lie, tanyatsa kumbairi kyakuite zvekuseka. So yeah, I think yeah. I think I want to do a story time show, like what really happened kind of show. Then I'll post that one. And energy, like I said, mental health, mental well-being, so maybe ndikwasawana energy yekumboitawo one video one video ndichasei ndichimboitawo nyaya dzekumastrits idzi ndadzisuwa, but energy ndo isipo, like literally speaking I don't have energy maona manje. So maybe that's what happened, because when ndakapedza project aiva ndakaya ndikatanga kuvata zisingamboiti, so maybe that's what happened. I have no idea. Yeah, I won't give up. I'm expecting good maybe I don't know 1 kg or I'll gain 1 kg. So I'm expecting both. It's not when you're losing weight, you're not gonna clean out also. So yeah, I'll do a video on Saturday. Then maybe in Wednesday next week and on Sunday and I'll do another video, 2 weight loss videos per week. Alright guys, ini ndakwinda ndakamborekodha clip yangu ndimboona kuti apa pangu pasi. Guys, bye bye, see you, cheers.